Zino riyararwadza. Azvokwadi kutobiswa kuri nani zino riyararwadza. Zviri nani kutova namavende pane zino rine problem. Zino riyaradzokirwadza izvo. Zino iri zino rinoda kubiswa iri arume. Tingambogara nezino iroro kusvika riini tichitotadza nokudya. Aiwa zino ngaribvei. Zino ratibaya iri. Aiwa zino rinorwadza vedu we. Aiwa vanhu varwadziwa. Vese vari kurwadziwa nemazino rongoona tiki aiwa zino rinorwadza. Kutoribisa kuri nani pari kuchengeta chinhu chinorwadza kudaro. Imi mavende ari nani pane kugara nezino risina basa rinorwadza rinoti shu. Zino ratinetsai. Father, forgive them. Varegererei mapenzaya. For they know not what they do. Nokuti mazipenza hazivi zvaari kuita. Madununu. Kulendi wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu. Icho. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zvino hazvina kumira mushe this time. Tiri kutaura nyaya dzitiri patiri ko zvinezvi. Toda kuti gara tangozivisana kuti mazigi abuda. Zig not is out. Ndoziva kuti vanhu vakawanda vanenge vane maonero, mafungiro nezvinhu zvavanenge vakatarisira ma-expectations akasiyana-siyana. Vamwe vari kuda kutarisira kuti zvoni mari yacho ichazenge ichitengawo zvinhu zvakaita sefuel, ichange ichitengawo futi here zvinhu zvakaita sekunotora mapasipoti, zvinhu zvakasiyana-siyana zvimwe zvainge iri kurambidzwa. Ndo zvinhu zvakawanda zvekuita se zviri kutarisirwa nevanhu vange vachiita se vachizoona kuti zvakukwanisa kunge zvichiitika here, since iri new currency yanga yane nguva ichiadvertiswa zvakanyanyisa. Saka vanhu vakangoona zvichingonzi achazobuda mari yaya, it's something yekuti mazimba pachavo vari kufara. People are actually happy kuti at least taane mari yedu munyika. But chaakudiwa kuchionekwa nevanhu kuti vachigaina trust, because ndakaona last time mwaita zvichinzi aiwa imimi ndimi mune moyo yakaoma, ndimi musinga trust mari yenyu chichi zvakawanda zvaitaurwa nditi. That was nyaya dzaingotaurika ipapo. Ende iko zvinezvi pane zvinhu zvakawanda zvaakuitika manje munyika. Ndiri kuonawo vamwe vanhu vari kutaura nyaya yeCAB3 yaya iri kunyaramba ichienderera kumberi. Saka ndakati gatimbotanga tambonyatsoonesa iyoyo so that vanhu tinogara tichizozivisana kuti zvii zviri kunyatsotora nzvimbo. Iwo kana uchinge une something to say pamusoro peCAB3 iyoyi, nyaya yeconstitution amendment iyoyi, gara wataura, feel free, tibate isusu. Ingosenda audio rako uchitaura zvoda kutaura, tosvitsa nyaya kuroti isvike wanditi, then message yasvika, it's okay. Aiwa mukazotaipa ina ndangwa kuzoverenga zvinhu zvenyu zvekuzoti waita zvekunditaipira kuti handisi kuda, because you just send your voice note or a video clip tobva takanda toonesa kuti zvinhu zvichange chaita zvakamira sei. But panapa pane mamwe manganga aripo. Pane muchinda uyu ane zvinhu zvaakataura achidefenda zveCAB3 uyu. Timbomuona. Ukaona munhu ari kupikisa bill iri, pane zvinhu 2 chete zvinenge zvichiitika paari. It's either hapana kana chaarunzwisisa pamusoro pebill, or munhu uya anobenefita kuburikidza nematambudziko anenge achiwanika munyika, kana kuti anobenefita nyaya iyoyi haisi kupera mushe muri yeZimbabwe. Ichange ine kamwe kakutadza kunzwanana kakati one day karege ngaripo mune vana veZimbabwe, because uyu achitopedza kutaura izvozvo pane zvinhu zvaakabva audzwa. Kana uchidhiraivha gara wesa seat belt. Ndinoda kutobairiro rangu zvetigare tichipinda mugombo tichinzwa tese tichinzwisisana zviri kuitika. But now kune vanhu, for your own information, vari kuda kuzonge vachiregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts muno muSouth Africa vasina mawork permits kana mastart permits. Batai company iyo inonzi Education Research ichange ine namba dzichapota dzichimboti 1212 dzamuri kuona maflyer iro rakanaka. That is a beautiful flyer. Munotora namba ipapapa, munovabata, vanonzi mukoma Owen, ndo vanozviita, vanoregister macompanies nekuvhura maFNB business accounts. As long as uri muSouth Africa iwewe vanokubatsira. Handiti chero uri kunze kweSouth Africa zvinoita futi vanokwanisa kunge vachiita se vachikubatsira. Regedzai tipinde tibva tanzwa kuti mhinduro iri kuti kudii panyaya yeCAB3. Kulendi depi. Unoziva munyika tina vanhu vane musoro ikaoma, vanhu vanokurudzira kuramba tichitambudzika munyika, vanhu vanoramba vachitsigira zvinhu zvatiri kuramba kuti zvazviite vanonge vachiti zvinoita nekuda kuti vari kubenefita mazviri. Vakomana, ngatisadaranobe munyika yeZimbabwe, ngatisadaranoyi kuita mari nekutsikirira vamwe vanhu. Matrix ndakamutaura kudhara kuti iwewe kana une chido chekubatsira government yeZimbabwe,
kana une chido chokubatsira vana vezimbabwe, kana une chido chokuti madrugs aya apere, iwewe tanga watitaurira kuti ndiani ari kutengesa madrugs. Handizvo here? Tanga watitaurira kuti ndiani ari kutengesa madrugs. Wapedza kutaurira kuti munhu ari kutengesa madrugs, vanhu vobatwa vese. Iye zvinezvi ari kuuya pamhepo achititaurira kuti asiri kunzwisisa view number 3 akarasika. Ini ndoti pasi newe Matrix, pasi newe, pasi neari kutuma, pasi neari kuita zvese zvauri kufungidzira kuti zvese zviri right, pasi newe. Ndangoti munoziva mapurisa emuzimbabwe dai ari mapurisa kwawo dai atanga kusunga vanhu kutaura nyaya view number 3. Zvinhu zvinofanira kutosungisa nokutoti kutozviita muchitendera kwenyika muchidzawa nezirizo itori mhosva iya mukutopara. Iye Matrix, gara kure nevanhu, hausi munhu. Wai ndikudaro? Uri kutsigira zvinhu zvauri kuona kuti gavhmendi yedu yatadza kupedza madrugs, yatotadza zvachose. Iye zvino zvinoda kutsigira kuti hanzi tiwane ati gavhmendi ite 2 years ichitonga. Chii chainota pa 2 years yakatadza 10 years dzese dzayakatadza road pamasvingo, tongoti pabed bridge kusvika muHarare haisati yapera road. Apa munopera dzimwe 2 years. Chii chamunozoita pa 2 years? Tauriri. Musatipe hasha imana Matrix manini. Musatipe hasha. Iwe Matrix wacho kutotadza kutopedza vana vako iwe vari kubuya kadhakwa, vari kudzokera kuya mukudhakwa imomo. Chii chauri kubatsira? Newe wacho wakadhakwa pasi newe. Musatitaurira zvinhu zvinotirwadza emarume imi. Musataura saka kana muchitsigira zvinhu izvozvo so 1 man 1 vote yacho ikaenderwa ikuhondo. Vanhu vakafirei kana makada muchidaro muchitaura matauriro evanhu. Vanhu vakafirei, vanhu vakatambisire nguva yavo kuenda kuhondo. Nhasi nouya muchitaurira zvinhu zvisina basa nese. View number 3 iri kunakira iwewe nehama dzako dzauri kuziva kuti muchadya nayo. Iri kunakira iwewe. Isisu toda kuvhota sevana veZimbabwe. Musatidzvanyirire marights edu. Musatidzvanyirira marights edu. Toda kutovhota, toda kuvhotera president wedu. Toda kuvhotera president isisu, noti kuti ma-MP. Toda kuvhotera nema-MP isisu tiri zvimumume. Hatigoni kutaura, hatigoni kunyora. Toda kusarudza president watinoda munyika tiri freely pasina anoti hanzi mimi. Takasununguka kuti kutudza zvekuita. Matrix to hell. Dai Mwari akutora wafa zvako izvozvi kana nhasi. Ufe zvako. Une mwoyo wakaipisisa. Dai wafa, ndinokunamatira dai wafa zvako wafa ubatsire. Madrugs ari kutorwa nevana, enda kumbare izvozvo uone zvaita vana. Enda muHarare uone zvakaita vana nemadrugs. Hurumende iyo yatadza kupedza madrugs, ndo inotendera vamwe vanhu vari kusapula madrugs. Nhasi ndinoda kuti upiwe dzimwe 2 years dzei. Dzimwe 2 years dzei dzamuda kupiwa, dzimwe 2 years dzei dzamuda kutibatsira nadzo. Matadza pa 10 years dzamukapiwa apo. From 2017 up to now, chii chamaita? Chii chaitwa chiri kubenefita mwana weZimbabwe? Or iyo chiri kubenefita imimi 1 2 3. What about the rest? Tiri kudyei, tiri kurarama sei? Tiri kushanda kupi? Ndepi factory ikavhurwa? Ndepi industry kushanda? Ndekupi? Nhasi unochitaurira madhodhiwa yamatsvina dzauri kutudza Matrix. Matrix dauri kumwakura. Nevamwe wako vari kutsigira chibhiu number 3. Pasina chibhiu number 3 chenyu. Hatidi kuchinzwa. Tiri kuchiona futi. Takamirira kuti muchaanaunza chibhiu chenyu chikuenda nesekumbaramirwa muda kuenda nako ikoko. Tinenge tiriko. Hamunyari pakaita sei? Munoda kuramba muchingodzvinyirira vana veZimbabwe. Muri kuvafosa zvisiri izvo. Pawachasimuka wese muchazoti vana veZimbabwe wapanduka. Muchanyara nezvamuri kuita zvese izvi. Tiri kuziva MSA mana Matrix, kunyanya iwe Matrix. Hunhu rudzivo unoda kuzama kutiitira iwo. Kutadza kunyarara nekapata kabasa kako kauri kuita kawakawana kubatsira vanhu vari kurwa nepfungwa. Instead yokutobatsira vanhu vari kurwa nepfungwa, you're busy with the bill number 2, bill number 3, bill number 3. Riri kubatsira ani? Chinozotibatsira chii? Or else ndimi kutobenefita henyu nechibill number 3 chenyu. Isu tinoda kutsvaga president watinoda, pasina munhu anotikanganisa. Hatisi kuda kuvhoterwa nema-MP. Hatisi kutomboda because ma-MP tikatoona kudhara. Inini chikonzero chaninoita kuti inini tirege kutsigira ma-MP. Ma-MP akapiwa ma-40,000 paya. Akapiwa ma-40,000 pasina kana munhu akambotaura kana one anything. Akapiwa neZANU-PF kuti varamba vari muparliament. Vamwe vachirikoliwa naChabangu. Vamwe vachidini. Takatozoona kare kuti uori hunotogona kungoitika even kuma-MP. Saka hakuna chimunhu chamunogona kutitaurira tikanzwa. Never, especially kumasaidi. Hakuna chamunozotitaurira tikanzwa ma-MPs. Because makatotengwa kudhara zatikatoona ma-40,000. Even musi wacho munozoti maakuvhotera president, munongotengwa futi ne-40,000 dzamukambopiwa paya. Munongodzipiwa.
muzvibona. Saka hazvisi zvinyowani kuti tizive kuti munotengwa. Saka chii chinotinakidza kuti titi ma-MP ndimo ende munovhota? Handitoni inini pacho zvangu ndinoda kusarudza mutungamiri wenyika wandinoda nenguva yandinoda, ndichivhota ndega kusina munhu anondinyorera. Kwete zvoinoda kuti ma-MP ndiye anotsvagira president. Anotsvagira president ndianani? Musatikanganisire kodzero dzedu isusu. Toda kuvhota isusu. Iwewe kana wada kuita hako bill number 3 yenyu, imimi itai imimi mese nevanhu vari kuda kuita nemi bill 3 itai ikoko. Asi isusu tisiye takadaro. Pamunyare makaita sei? Nyika iri kutambudzika left, center and right, vanhu vari kunetseka. Matambudziko anobatsira ndeapi? Chii chamuri kubatsira nacho vanhu? Road makomba pane nekomba asi muda kukwedzera dzimwe 2 years dzei. Kana bill number 3 ichishanda, ngandikutaurire nhasi. Kana mati imimi alright bill number 3 munoida, ngaitanga kushanda next pana president achatevera. Bill number 3 kana mati imimi ndimunoida, ngaitangire kushanda papresident anotevera. Uyu president aripo ada kutora advantage. Ndozvatiri kuramba. Chii chaaita chatiri kuda kukodzera kuti aita chakati nechakati? Chipi? Zvirema hazvipiwi mari. Chembere dziringonetseka hadzipiwi mari. Saka muda kuti tikuwedzvotere dzimwe 2 years dzei dzamuda kutiitira. Dzakuti muwane dzimwe 2 years dzekuba futi. 2 years dzekuti mulute futi. 2 years dzekudiko. Iwe matrix pfungwa dzaungadziite zvakanaka hama yangu. Wakatanga zvako chinhu chako chekuba mari chokutora nacho mari. Iba mari zvaunge uchingoita. Tora mari zvaunge uchingoita. Iwewe tikakutaurira kuti kana wakapenga tipudisire vanhu, usape hako polisa yevasunge, it's fine. Tipe isusu kupublic uone kuti vanhu vanoswera vapo here. Hatinetseke tinopisira munhu mumba imomo ari kutengesa madhiragi wake iye. Tiudze uone kuti hazviitike. Uda kuswera wabatsira munhu ari kuzvirwarira akumwa mutoriro, musingauye nemunhu wacho ari kubika mutoriro wacho. Munhu ari kubva nemutoriro kwaari kubva naye ndo atida kuziya. Zisa mapurisa, zisa isusu kana watadza mapurisa pamwe unotya kuenda kumapurisa. Udza vanhu public uchitaura kuti ningi naningi ndo ari kutengesera Chihombe, ningi naningi ndo ari kutengesera Kilati, ningi naningi ndo anote. Tiudze vanhu vacho ari kutengesa uone kuti hazviti hatirigere nyika iyi. Kwete kuya uchitiparidza zvebill number 3 rausinei naro rinokubatsira chii newe wacho? Nhamo ndenhamo zvayo, da ungone mari uchiita zvekugadzira vanhu vari kupengawo. Isusu tida kustopa madrugs. Hurumende iripo yatadza kupedza vanhu vari kutengesa madrugs. Ende ndio itori nevanhu vacho vari kutengesa madrugs. Ndo zvatiri kuda. Bill number 3 siyanai naro. Because tikuda 1 man 1 vote. Chete. Ndo zvakaenderwa kuhondo izvozvo. Ndo zvakafira vanhu izvozvo. But nhasi tinoda kuchinja kuti zvadii. Saka mukuru vati vanhu vakafira maharas. Ndo saka musina kana basa nevanhu vakafira kuchinhoi kunhingi kuchimoyo. Hamuna kana basa navo. Makaende hei apa pane muti, hei muti wakura. Ndo zvamafambira kubva kuHarare kuya kunoenda kuzotaura kuti muti ndowakura. Ndo papaine makuwa. Muchitadza kuita zvinhu zvokuti nyaya tiende kupera vanhu vatorwa vavigwe patsva. Musatisembura mhani zvamunotitaura zvisina musoro. Tiri kuda madevelopments. Tiri kuda macompanies, tiri kuda mafactories. Mari dzamuri kutenga vanhu, vhurai mafactories munoti hamuhwine here mangwana. Makavhura mafactories munoti hamuhwine here. Ana chibvayo. Dai mune njere chaidzo, musaite njere dzekuda kutora umambo, musaite njere dzekuda kugara paupresident. Hazvishandi, because isusu karamba chingogonumuna nyika iyi haigarike, inongoramba ichikuita zvairi kuita. Hamugarike, mucharamba mune magadboard 47, 100,000 magadboard yokuchengetedza yabhozi. Munoziva kuti zvamunoita munoita zviri wrong, muri kutadzira vanhu. Wanzi wechibvayo kutaura chokwadi kuti famba mustreet muna kameri nuri 1, haumufambe muya. Unoswera wadzipwa bhosi zvaunoitira vanhu ndozvauri kudafunza ritiri kuzviona. Tikuzviona ndima wamwe wacho mukusapota bill number 3. Bill number 3 ndo rakaenderwa kuhondo iroro. 1 man 1 vote. Ndo zvatiri kuda izvo. Pasi nebill number 3. Pasi naro. Pasi nekutakura vanhu nemabhazi muchienda nawo kuzvimameetings zvenyiko. Pasi nekunominata vanhu vamuchazodoma kuti hanzi ndiye achataura. Tikuzviziva zvese pasi nazvo. Zanyu chaora chinhu chichaora ibvai. Idai chadiwi bhayi ndai kuchakwenyu kwamukabva. Hamuchadiwi zvinhu zvamunotiitira zvina kana musoro. Izvozvo mada kutanga kukaramatana nezvimwe. Toda kuti tisavhota. Mari dzatiri kushandisa dzakawanda. Idzodzo dzamuri kugara mazimeeting muchidaidzana kuenda Bulawayo, Maronde naMurehwa, kupi kwamuri kuenda. Hadzisi mari.
mari idzodzo dzodai muchitodzisa kurodhi muchipedzisa rodhi yebed bridge ingadai rodhi isina kupera. Musatitaurira zvinhu zvamusingazivi, zvinhu zvamuri kuona kuti muri kukanya munoda kuramba kuzvinatsurudza muchiti zvakanaka. Ana Matrix nyararai, hamuna zvamunoziva. Ana baba wako chaivo vanoenda kuhondo Matrix, motitaurira zvisina basa rese. Bill number 3 ikanakira vamwe hasi kurinzwisisa. Iwe ndio kadzidza zvokutadza vamwe wese kutadza kuziva kuti bill number 3 ndiri kuti chii. Inda uchishora vanhu iwe. Vakaendera kuhondo kutadza kuzwisisa kuti bill number 3 iri kunakira kana kuti rakaipirei. Ufudzira kuti vanhu vese vari kutaura kuti bill number 3 rakaipa vari kuti rakaipa pakudii. Nokuti havasi kuziya, vari kungoramba chete. Ukwane veMatrix. Ukwane uri kupromota madrugs munyika futi nezvauri kudziitira izvo. Chii chaunoti ndandi ndinokurehab yei uchisiya vanhu vacharutengesa madrugs. Vanhu varutengesa madrugs vasiya daylight unowaziya. Vafana vese nawo wakavabvunza one by one kuti ndiyani anotengesa madrugs vanoswera vakuudza vese. Kwete nhasi kuya kuchitaurira zvinano basa rese. Zvari kuti hazvina musoro. Unoda kuti dzidzisa iwe bill number 3 iwewe. Chii chinonzi bill number 3? Riri kutotishungurudza tiri kurinzwa bhozi rinotikanganisa kodzero dzedu, ndosaka tiri kuriramba kuti hatiridi. Ndosaka titi hatitombodi kuchinzwa bhozi chine maadvantages kunova ruda uchitanga. Tisisi toda one man one vote. Munotyei one man one vote? Ipi mari yamunoda kuzama kuti hanzi iri kukanganisika yenyu here? Munoda kana dhora ramunoburitsa kuisa maelection ino? Munoda kana 2 cents dzamunoburitsa imi mhomwe dzenyu muchiisa kana kuzeki? Ipi mari yamunoisa kuzeki yamunotaura kuti makaburitsa 1000 dzako? Tiudzei dzamungabva mhomwe dzenyu. Oro ndimunotobira nyika yacho muchiisa mudzomwe dzenyu. Aiwa kwane oro muitewa nokwawo.